Kwazwai. Amusikurova kamaoko chera. Kazwai. Kusangana kwatiri kuita muri yeZimbabwe tiri pachirongwa icho nhasi uno tiri kukupai top 20 yana sekuru, vanambuya, madzibaba, amaprofita vese vataishanda navo vanobatsira veruzhinji kuti tinzweka kuti vaibatsira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kuti avakuzi vamwe vacho kutanga kutoonawo nhasi. Okay, namhlanje njengoba lisibona sesiphendukile futhi njalo, namhlanje sibuye phela labantu abancedisayo. Sithe namhlanje sithi njengoba I think is number 9 month. Number 9 month. Number 9 as in month H9. Oh, okay. Wamusikuziva kuti tikuphi. Hayi, baba ndasiri kuzati kuti number 9 nikuti apa kapa tikutaura top 20 saka ndashaya kuzati si wada kutanga ku number 9. Ukuthi mwedzi wacho wechinayi. Mina ophampofu muli yeZimbabwe ngiyachaba ukuthi namhlanje siyahlangana futhi singabaphilayo njalo phela kuyisibusiso ukuthi uvuke namuhla uphila utshone uphila into eziningi ziyenzakala. But esikubele lapho namhlanje laleli sibuyele top 20 yabantu abancedisa, but kade ngifuna ukuthi ibe top 21 because not deserve ukuyitala. Ndaida kubvunza kuti ivo vanhu vakuzive futi. Tisingatapedze nguva, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ngatitangei nemunhu agere pa number 20. Atisatataura zita remunhu, chatoda kukuzivisai muri yeZimbabwe ndechekuti kurenga kwedu isusu vanhu kuti uyu anogona here kana kuti uyu haagone zvinoenda nemafactors akawandisa. Chekutanga ndechekuti vanhu vatinoendesa kunana sekuru, macomplaints kana achiwanda, vatora mari yangu, havachade kundibatsira, havasi kubatika. Mumwe munhu anogona kunge achigona stereke asi asingabatiki, saka zvinobatsirei kuti timupe vanhu. Saka muchaona kuti kune vamwe patiri kutaura edu top 20 kune vamwe vatinoshanda navo vasitoripo patop 20 ipapapo. Asi chikonzero ndechekuti vamwe vacho tinavo vakawanda, handiti tingadaita top 30 kana top 40. But chinozoitika manje kuti vanhu havangakwanise kuti vapinde vese muchirongwa ichochi. Uyezve hatisina kupinza munomu, vamwe zvikonzero zvakasiyana-siyana. Vamwe vacho tinovaziva vachibatsira asi hatina kumbogara tavaunza kuita programu navo. Zvinoreva izvo kuti hatikwanisi kurenga munhu hatisiri kuita sei kushanda naye. Lapha sikwenzile nge-top 20 kuthi kube le-top 20 which means kulabanye abakhona. So laba sithe manini siphoma ukukhetha i-cream ekhona ku-top 20, but ku-top 20 kangikhona kule cream part ku-top 20. So indlela esiyabe sikhetha ngayo laba i-top 20 indlela ima-relationships labazukulu ababebezoncediswa. Kulabanye ababefona bethi hayi unika inumber zikabani kabambeki, or ubambekile ngamnika imali khathesi ifona ayisangeni, or ngithe ngenzele lokhu into zangikhona ngisabuyi kumbe into ezinjalo. So sithe manini silikhiphela abantu esisebenze labo, sabona ukuthi laba abantu bayadeserve ukuthi bebe ku-top 20. Phakathi kwe-top 20 kuzaba le-top 10 le-top 5. Liyakwazi ukuthi akula muntu ozaba ngu-number 1, like sonke ngeke sibe ngu-number 1. Asi chimwe chinondishamisa ini ndechekuti kuna vamwe vataishanda navo tichiwana ma-results. Asi vanhu vakawanda kumunhu iyeye pressure. Kune vasingagone kuhandla pressure. Naizvozvo patinovarenga tinenge tichitoita izvozvo zvakare. Plus pane imwe inonzi specialization. Vamwe vanhu vatisina kuunza panapa, mumwe munhu anenge achispecializa nekuuchika chete, mumwe ndewokubata mbavha chete.
saka kuti timuunze timurenke nevamwe vanhu vanobatsira zvakawanda wanda tinobva taona zvisingaiti. So into ekhona ukuthi kulabanye aba-specializayo ngiyakwazi ukuthi nxa ekuhambeni kwethu umuntu ebesithi uyakwanisa but thina sesebenzela abantu abaningi umuntu sesikwazi ukuthi lo singamahambisa abantu abatshontshelweyo ayikho kodwa akukwanisayo so akwenza ukuthi simfake ku-top 20 kulabanye abathi umuntu oyi-1 ekwanisa ukuthi ekuncedisa into eziningi yikho sikwanisa ukuthi sinjani sithi laba abakhethiweyo. Naizvozvo regai titange panhamba 20 ndini hangu ndingade kutanga kutaura panhamba 20. Panhamba 20 pagere sekuru vanonzi sekuru Makombe ava vanobatsira vari muWhite Cliff. So inhamba 20 esilaye silokhulu uMakombe. Sekuru Makombe chandingade kukuudzai muri veZimbabwe ndechekuti kana vachibatsira vanobatsira nemoyo wavo wese. Tinozomborasisa dzimwe nguva nyaya yenhare yavo inenge isingabatike asi kana vachikuitira basa he is a thorough person. Vanonyatsoita nemoyo wese vachikukumbirira kuti zvinhu zvako zviite sei zvifambe nemazvo. Vachele ukhulu Makombe simfake kunumber 20 ngoba ifoni yakhe kunzima ukuthi abantu abaningi beze bembambe but umuntu lwanothi nxa esenza uyayenza into zakhe ngomoya wakhe wonke into zakho sibili zihambe but ukuthi abambeke noba lathi thina sibili sakhe sihambe sithola ukuthi hayi uhambe waya ngaphi ifoni yakhe injani liyakwazi ukuthi abantu laba besintwini nxa labantu abaningi yabe sefocus kuphela kwabantu abakhona ikhohle ukuthi kulabanye abafonayo. Hombu tiri kudzika naro ladha panhamba 19. Pana Bishop Muchiwa vanowanika kuGuruve. Ini ndinobatsira pachena mahara. Ndonyanyobatsira zvizhinji kune zvirwere zvakati siyane. Number 19 silo Bishop Muchiwa utholakala eGuruve. Bishop Muchiwa isusu sezvatinogara chitaura kuti kana tipa nhamba tinobhadharisa. Takataura isusu kuti vanobatsira mahara. Asi vanhu patozowadza kuti chitipai mari yeDrewmas Media administration fee yekuti tikavhiwo kamafiwo unonzwa kuti maiti ndezvemahara 1. Aiwa vanoita mahara hatisisu. Vanoita mahara ndi Bishop. So kunumber 19 silo Bishop Muchiwa ngiyakwazi ukuthi nxa lalilandela lambona yena esithi njani uncedisa mahara for free but thina nxa selifona sesithi hayi ngicela inamba kaBishop sesithi hayi inamba kaBishop thini administration fee imali nje so and then bosokuthiwa hayi wathi uncedisa mahara thina sincedise oncedisa nguBishop thina sesifuna i-administration fee kuphela chete. Asiwo tichienda pakubatsira kwavo ndingati zvakare Bishop Muchiwa vanozvipa nguva yavo asi ndiye mumwe munhu futi asinganyatsokwanise kuhandla pressure. Vanhu kana vakawandisa hazvinyatsofambe nemazvo. Khonapha uBishop Muchiwa uhlupho esalitholayo futhi luyafanana njalo ukuthi ifoni le pressure liyakwazi ukuthi lapho kulento zamahara khona abantu bayagcwala. So ukuthi kwanisa ukuthi lo esakhuleke lomunye ifoni yangena lwana ongadojelwa ngifoni sokuthiwa yeka bambeki ngapha kugcwele abantu. Izvozvo zvepressure izvi zvinobva zvatisvitsa zvakare panhamba 18 pana madzibaba Dhanyere vanowanika vari mumusha wechitungwiza. Vatatanga kutaura vaya tati ndeve muWhite Cliff naika. Sekuru Bishop Muchiwa ndeve kuGuruve. Ava madzibaba Dhanyere vatotaura nezvavo vanowanika mumusha wechitungwiza. Munhu anogona anobatsira asi ndiye mwe munhu asinganyatsokwanise kuhandla pressure. Mutiregerere vana sekuru tinoda kungotaurawo chokwadi iyi nawe kuti patinotaura paya tinenge tichibhesa nezvinenge zvichitaurwa nevarapwa venyu vanouya ikoko vachiti zvangu zvandiitira zvangu hazvina kuita. So lapha silaye ngumadzibaba Dhanyere. Umadzibaba Dhanyere la ngomunye umuntu okwanisayo ukuthi elincedise but ipressure abantu abaningi bangagcwala
uyakwazi ukuthi lapho kwakule abantu abaningi into ezigcwala khona abantu kakhulu nokunguwe ngeke uyikwanise ipressure so abantu bayagcina sebecomplain ukuthi mina ngisancediswa ngasembhadile but angancediswa ngingahambisa imali ngenyanga engaka ngikancediswa ngendaba yethi yepressure so hayi yikho simfake khona pha umazi baba Danyawo hongo todzika na Rolanda tapa number 17 tiri pamasvingo kunani kumasvingo kuna apple mauti okay sesilapha ngaphi emasvingo silo sekuru ukhulu ubani Tauya sekuru Tauya pana sekuru Tauya chatingade kutaura ndechekuti hongu tinogona kunge tavaisa panhamba iyoyi zvichibva zvaita kunge vanokundikana kubatsira kwete asiwo zvakare chinoita kuti tivarenge ndichoti kana vanhu vasina kurequesta patinoburitsa paya kuti tina sekuru nhingi vanhu vakasaenda kuvakawanda hatizozivi manje kuti performance yavo inoyazosvika papi. At the same time hatina macomplaints nguva dzese dzatinogara chikutaurirai munhu atinenge takupai tichida kuti isusu tibatane nemi pamwe chete. Vamwe vacho pamunoenda kunana sekuru vanozviziva kuti isusu tinovakanzura saka vanenge vakutaura kuti musaudze vanhu veDrewmas media musaudze munobva madhurisirwa mari mukangotaura veDrewmas media munhu akangonzwa zvokudhurisirwa mari akutotya kuuya kupi kwatiri apa rinenge riri zano manje rekuti ivo vakakata communication imi nesu then zvavo zvaita sei kuti tizive kuti zviri kufamba here hazvisi kufamba here ko zvingabatsirei kuti tingoti endai kuna nhingi imi musingatipe report back tozase kuti nhingi anogona kana kuti haagone so ukhulu Tauya uyakwanisa but into esimenzisa faka khona pha ukuthi izikhathi lingabana siphumisa laphana thina esikufuna njengemuli yeDrewmas media ukuthi lithola uncedo so nxa lina usingabonanga lifona lisithi lifuna ukuncediswa nguye sebe singakwazi ukuthi uhamba njani but umuntu okwanisayo ukuthi ejani encedisa abantu so lokuthi lingahamba lencediswa khona ngale sebe sifuna ukuthi sibekwazi ukuthi okuncediswe into zakho ziyahamba na kumbe hathi pana sekuru Tauya chimwe chatingade kutaura ndechekuti isusu takaudzwa nevanhu kunzi ava isimbi yebasa isusu senguva dzese tinokuudzai kuti kana munhu hanzi isimbi yebasa dzimwe nguva tinorelaya neinformation yatinoudzwa neveruzhinji nekuti isusu hatingaitange tanobatsirwa navo kuti tizoti vanogona kubatsira hadai tabatsirwa nevanhu vakawanda kunyanya vanorombesa katingadai taane maprado but haudi kuromba hereyo mari hanzichi root of evil but ndoida marini alright ngatidzikei tabva kumasvingo tananga pamarondera apa pana sekuru Makombe sekuru vaya vaishanda nasekuru Chiyokoro isisu matani medu tinofana kuti kana tichinge tasvika pamusha tagadzira pamusha panofana kuita musiyana panofana kuita change because tuno pasvika munhu asvika papi nai zvakafanana kuti mukasakura munda memunhu unofana sekuru ava Vanobatsira asi chimwe chinozongoita kuti isusu tizongoda kudai dzimwe nhau dzatoita kunzwa manewspaper dzezvavanoita tinobva tatya manje kuti kana vachiita zvinhu izvi mhuri yeZimbabwe inozoti chiineso asi kwete kuti tiri kuti havaita sei havagone kugona vanogona so esilayo futhi ukhulu Makombe ngulo ayesebenza lobani lo muyilo wabhubhayo ubani sekuru Chiyokoro nanga epaMozambique ukukwanisa ukuthi encedisa abantu yakwanisa sibili kodwa kulento eziningi esebe sizithola ukuthi sebehlangana lazo ama-complaints amanye sebesiwezwa lokuthi esikubona kuma-newspaper sesesisa ukuthi abantu bazathi kanti bantu beDrewmas liyenzani into lezi angeke ungasazisiseli tinopeza totya saka ndo vari panamba 16 ngatidzike naRolanda tapa namba 15 tina sekuru Shumba vekuGuruve
Sekurushumba kana muchikurangarira takavaburitsa pavidhiyo vachisvitsa vanhu vane mashaya emvura vane manjuzu vane njuzu ndo ivavo vanobatsira zvakare mahara. Ivavo vanomiramira zvakare hatingashora. So esilayo futhi mkhulu Shumba uyakwanisa ukuthi uncedisa futhi njani mahara. Taurako ade mfuthi bekwazi ukuthi hayi bancedisa mahara. Ngiyakwazi ukuthi abantu abaningi bancedisa bathanda into zamahara. Vada zvemahara sipereki vanhu aiwa ndizvozvo ko tinonetsekana katese saka hapana angakwanise kungachiwana mari. Panumber 14 apa tichangovaburitsa kuvaisa panumber 14 tingangoti vabva from nowhere vachibva vadzika kupinda panumber 14. Tina madzibaba forget vekuchitungwiza ndoitwa madzibaba forget kana kuti baba universal. Zita rekuti universal rakabva pakubatsira zvareva tinobatsira matambudziko ose atinobatsira. Tinotarisira kuti munhu akunde abva pano auya achirwara anofanira kubva pano apora. Auya aine dambudziko rekutizwa nemurume anofanira kusvika kumba murume adzoka. Madzibaba forget so far hatisati ane complain. Period yakavaburitsa zvakare tinotone vanhu 2 vaitaura kuti zvangu zvaita sei zvaita. Nevamwe vanhu vavachiri kushandira asi vari kuti aiwa basa rinenge riri kubatwa nemazvo ndosaka tabva tangovadzikisa vakananga panumber 14. Njengoba ndimuzu Andrew silo number 14 wetu umadzibaba forget. Umadzibaba forget umuntu esimuphumise khathesi ngapi emaprogram ethelwaziyo lawana abantu abancedisayo but asila ma complaints asilani but uyafika khathesi and sesilama results abantu abangu2 besithi into zami sezihambile kulabo abalokho behamba sibabuzo bekhuluma lathi ukuthi hayi ngiyabona ukuthi sokulotshintsho kulokho abancedisa khona. Number 13 tina Sekurudziva vanowanika muno muHarare kuDZ. Sekurudziva tine vanhu vakangoti sendera pamessages vachiti maona kupiwawo vaite asi vanhu takaendesa kwavari isusu hatina akadzoka kwatiri achiti havana kufambisa basa nemazvo. Munhu anenge akweretwa mari yake asi munhu uya akuramba kudzora. Tine magadziro atinoita kuti munhu uya auye kuzobhadhara chikwereti ichocho. Tine zvatinoita zvakasiyana siyana pamunhu iye ari kuramba nechikwereti kuti auye kuzobhadhara chikwereti chemunhu iyeye. Hatisi kuziva kuti vanhu vakaenda vakabatsirikana here kana kuti kwete, asi chokwadi ndechekuti hatina macomplaints kunze kwevanhu vakatitaurira vachiti hameno zvakabaitika nguva ipi ipi, isusu hatingarida hedu nemakuhwa tinoda kuzvionera pamhino sefodya. So lapha silokhuludziva wakho napha eHarare yena uyancenga nomunye oncedisayo. Asika thola ama complaints ebantwini ukuthi abakhalayo
kumbe into ezinjalo cause abantu abaningi liyakwazi ukuthi nxa lithethe inamba kithi isikhathi esiningi liyaphendula lithi abantu bedrumas umuntu wenilo kabambeki but hayi lapha asila ngisho complaint. Saka sekurudziva vari panumber 13 takukwira naro landa mbichana tichisvika ikoko kumusoro panumber 12 tiri pamusha weguruve zvakare. Ndiri kuona zvamakabata izvi ndezvemapostorika izvi. Mapostorika. Munozvishandisa futi here pakubatsira vanhu? Shandise mapostori anenge atouya kuti ichi chinonzi chiremba chedare kumapostori. Saka anenge asingakwanisi kuona zviri pamunhu. Ndinoda kugadzira svimbo idzi kuti iye ashandire mazviro kwazvo kuna vanhu. Sekuru Moyana, ndingati pamwe inhau yepressure zvakare. Patakatanga kushanda navo Sekuru Moyana, maresults vaibhenga. I remember munhu achipirwa motokari ari ku UK tichimuendesako pasina 3 days mota yadzoka. Vamwe ambuya vatakatoperekedza ikoko vati haya vaine dambudziko rekunwiwa nyatso dzavo idzi usiku uyezve vachirota vachirara nevarume maspiritual husbands aya. Takaenda navo zvikanopera saka vakatobata chinhu chavaiti ichi chinhu chakachikuitira izvi ende tadzoka zvikaita se zvikapera tikava netarisiro yekuti apa tawana chishasha asi ndofunga nekuwandirwa nevanhu vadzika balanda munoziva kuti kana munhu echibatsira kuna vanhu vakawanda vanoenda ikoko. Saka vanhu vakawandisa pressure nekuti kuhenda dai kuri kuchipatara tichiti iwe enda kuna nesi uyu manje munhu wani zvinhu zvese munhu wani zvinogona kubva zvazonetsa saka unozokodzwa dzimwe nguva kuti ai ndiri kuzvigadzirisa saka ipapo tinozowana macomplaints sekuru zvezveda sezvaita varongoti tiri kugadzirisa ndiri kutumira zvinhu zvangu saka isu hatizoziviwo kuti zvatumirwa here zvinhu hazvina kutumirwa here asi pabasa ravakagotibatira Sekuru Moyana taikagutsikana naro asi vanhu vanozokomplaina nhau yekuti maprice ari pamusoro dzimwe nguva vanozodzoka kwatiri futi vachiti sekuru venyu zvavo zvaita se zvaipa zvakuti akunzi sekuru venyu asi kana munhu abatsirwa hati sekuru vedu. So lapha silayo kunumber 12 silova nikhulumo yana noma labona amavideo umuntu oncedisayo kakhulu liyalibona abantu izimota kukhanya umuntu oncedisa kakhulu. Ekuqaleni siqalisa ukuthi sikhambisa abantu abafuna ukuyancediswa abantu babehamba khona ngale sithole silibe phone tax yathaba kakhulu into zekusesikambi but kunokhena ukuthi uyayandelwa ngabantu kakhulu. So ipressure leyana yakwanisa ucine singayendi umunye kuyekhala ngokwakho umunye ngokwakho lakwazi ukuthi amafoni ke bese kuyifoni after phone ngapha ke bekugcwele abantu futhi emzini wakhe befuna ukuncediswa. So ipressure yangikhona isicine sibaningi lani abantu elifuna ukuncediswa ucine selibuya futhi selicomplain hayi namboni ngeyona lana ibambeki liyakwazi lani ukuthi ulaka labe selulalo nxa ukhipha imali uthula njani. Tikuti tichiswedera zvishoma nezvishoma kutop 10 asi tisati tasvika kutop 10 tizombotanga tasvika panumber 11. Panumber 11 pana sekuru aiwa madzibaba soko iwe ndo wakatanga kuti sekuru ivo vanhu futi vachitaura kuti handisekuru asi pana madzibaba soko. We can't run away from our shadows. Hatisi mapaona kudurira kuti hatikwanise kutiza dzinza redu vadzimu vedu tinongoramba tiinavo. Saka panoda kuti pagadziriswe ipapo kuti wo zvifambe zvakanaka nekuti mudzimu ndiwo unonguripo pakutenga kuchenura mwere kuti gonogara zvakanaka mweya muchenozo yosadzikisa zvakaita se zvofamba zvakanaka. Madzibaba soko he perfects his work. Pamaonera taita pataendesa vanhu kwavari aiwa basa ravo vanobata nemazvo. Asi munhu uyo anenge ane rimwe basa rake raanenge achishanda saka dzimwe nguva
maybe vanogona kunge vachizotadzawo kuhandla pressure asi hatina zvekutaura zvakawanda pamusoro pamadzibaba soko basa ravo vanoita basa sebasa. So number 11 silo madzibaba soko. Madzibaba soko uyancedisa abantu kakhulu but liyakwazi ukuthi abantu noba bencedisa umuntu enyanga kumbe umuntu ongumadzibaba omunye abe lemunye umsebenzi awenzayo like oyabe awuyenza eceleni oyabe isikhathi sakhe lo munye umsebenzi futhi omoya ngapha so isikhathi esiningi yabe semsebenzini wakhe ephenduke kodwa laba abahamba khona ngale besithi bafuna ukuncedisa hayi bancediswa sibili bengacomplain kakhulu so asila ama-complaints avela athina tasvika patop 10 ngatimbotanga rekedzai tiri kudzoka manje timbotanga tano wamvura tichinzwa mashoko anotevera. Are you a media student and looking for industrial attachment? If you have the following qualifications, then look no further. 1. The student should be able to speak Shona, English, and Ndebele. 2. Video editing skills using Premiere Pro or any other editing software is a must. 3. Excellent camera skills. 4. Class 4 driver's license is an added advantage. Send your applications to drewmasmedia2@gmail.com before 30 of October. Remember, Drewmas Media taking you to an... Super number 10, pagere madzimai dziva. Madzimai dziva vanobatsira zvikuru kana muchiri kutondera vakambobuda vari panumber 3 asi nekuda kwepressure iyoyi vanoita vachidonha paladha havakwanisi kuhandla pressure asi basa ravo vanogona. Number 10 silo madzimai dziva nxadi kuyikuthi lalandela ama-programs ethu lizabona ukuthi ku-top 10 or ku-top 20 sake sayenza wayengu-number 3 but khonokhetha abantu besebekwazi ukuthi umuntu lo uyancedisa behambe khona ngale benjani bemgcwaleli ekumgcwalaleni kwangikhona ugcina yenza lami liyakwazi noba kunguwe ipressure yangikhona yabisiningi so abantu besebegcina bebethi madzimai dziva ika-ansi mafoni madzimai dziva ifoni yakhe ayingeni ayisikuthi yabe ngafuni yabe ncedisa abantu lingafika emzini wakhe yabe kugcwele abantu vanhu vanenge vakazara saka dzimwe nguva kuti waisa attention yavo kufoni asi kamanje isusu ndo patinochema napo nekuti vamwe vanenge vaida kubatsirwa vari kunana UK vamwe vari kunana South Africa saka ipapo manje kana vasingagone kuhandla pressure iyoyo ndo zvinoita kuti vange vachidonha futi paladha. Ngatidzikei panumber 9 tasvika nzvimbo yeChipinge kuna sekuru Stole. Yemasvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Sekuru Stole aiwa vanogona basa ravo hatisataona macomplaints excuse me kunze kwemunhu wana akataura kuti vandidhurisira yeve nhau yekuti vadhurisa asi hatina munhu akatibata achiti vakundikana. Izvo zvinotipa pfungwa yekuti kuda vamwe vanhu vakazonyararawo vaibatsirikana asi vakatibata isusu vaite zvinhu zvavo zvakaita sei zvakavaitira. So silokhulu Stolo eChipinge asila ma-complaints avela kwabantwini but umuntu wasifamba yakawani ngumuntu esithi njani hayi ngadhulisela of which lingakhangela usekuru Stole ngumuntu obhesa kakhulu uyayenza lento zokurombesa so nxa lisiyakhona ngale lisiyaromba lingahambili sithi lizafika licharge njengomuntu ofuna ukuncedwa empilweni yakhe
ukuromba ke bekufuna imali eningi njoba la ufuna ukwenza imali eningi so ungacabangela ukuthi uzafika ucharge impondo wena ukwazi ukuthi into ofuna ukuyenza vele ayenzi so la bakucharge imali ukuthi uqinisile na ukuthi ufuna ukwenza khonokho pa number 8 wakambonzwa ere video kuti rembuka enda unotora rembuka gogosoko bepachi Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level. vemanjuzu gawa ndo vari pa number 8 so ku number 8 silogogo soko ngiyathemba ukuthi liyamazi sibili nguye onjani esimfake sathi hayi ngu number 8 ayisinyore kupinda mu top 10 haya because top 10 ndo ine dzatinoti best of the best tonzika zvakare kubva pa number 8 tiri kuenda pa number 7 pana sekuru nehoreka vari mumusha westonridge yebo sekuru nehoreka ini nemazira ndoita ndeyekuti vanobata basa ravo asi pavabatsira pese ndine vanhu 2 vakaunza macomplaints avo vachiti akavatendai kumusha vakati vakaenda asi hatina umbo hwekuti vakaenda pane tunyaya tunenge twiri tusina kuti twasa asi otherwise vamwe vese vaendako vaibatsirikana vachipa kutenda vachitaura kuti aiwa apa paita zveshumba kozaita chikara asi motiregera muchaona kakuti shumba dzakawanda kasikakuziva kunge neshamba akufevhera shumba usatoende koka ipingi vana chihera mubatsire here shumba ndogara chivhairira nashumba saka panamba 7 pana sekuru nehoreka kurapa ringave dambudziko rakadii asi midzi ndenge ndiinayo ine zvainoreva vamwe vanouya vaine rinyoka vamwe vanouya mitezo yavo yasashande vamwe vanouya misana yavo yaparara vamwe vanouya nhengo dzavo hadzichasumuka vamwe vanouya mabasa avo apera kwavaishanda vapomerwa mhaka dzavasingazivi kuburikidza nemhepo dzinenge dzichisumudzwa nerudzi rwavo godo shanje kana mweya weshaisano unenge uripo kuti vadzikisirane kana kupanana masimba enyama asi chinotungamira midzimu ndo inotungamira ndo inochengeta upwere ndo yatinobvunza kakuti aika ko uyu mwana todzika panamba 6 pane shumba zvakare sekuru shumba vekuchitungwisa vaya vekurwisana nemoto kumatepatepa eko vanochema mabasa vanoda kusumudzirwa kumabasa vane mitezo yakafa varume vasina moto nemagomarara nana shuga nana bp ndinotibatsirei nana pfari so esilaya khathesi ngukhulu shumba owechitungwiza lo ahamba njani wathi wayancedisa abantu bemathepathepa ngiyakwazi ukuthi ade lilandele indaba yangikhona ngomunye wangikhona ongene ku top bani top 10 hayi ukuncedisa uyancedisa vanobatsira vanobatsira tirikuita tichidzika mbichana I know kuti panumber 5 vanhu vazhinji muchashamisika pane shasha
yadona shasha. Vakange vari panumber 1 last time Sekuru Hungwe. Vadona ta kusvika panumber 5. So ku number 5 esilayo nguSekuru Hungwe. Last time webe number 1. So emfuna likuzwisise balaleli olebe lifunga ncediso kuba ayibantwini laba ayisikuthi abakwanisi. Liyakwazi ukuthi umuntu engaba number 1 abantu bahamba begcwala wonke umuntu yabefuna uSekuru Hungwe mfuna uSekuru Hungwe ipapo ndo bakaita problem bakathi number 1 vanhu vese kuna Sekuru Hungwe. So basenjani wasehluleka ukuthi uyathe zama ukuncedisa ingena amatari ifoniso ulamatola ama music call 50 ngapha nxa ususiba ama music call sebebuya ku Drewmas media Andrew Sekuru Hungwe asikubathika mampofu Sekuru Hungwe asikubathika Thando Sekuru Hungwe asikubathika kudona kwa Sekuru Hungwe inyaya kwete kuti avagone basa asi kuti kuwandirwa foni yavo vakambotanga vachidaira izvi yakuti dzi kana kuti wafonera izvi pamwe vabate inenge iri off womboedza yadzibaiwawo vanetawo futi nevanhu ya off. Saka dzimwe nguva vanhu vanodzoka kwatiri vachimbochema kuti konhaimi wedwe chii chiri kuitika nasekuru. I remember vamwe vanhu 2 vakatonditumira vachiti hanzi imbavha Sekuru Hungwe imbavha, asi isusu tinenge tichiziva mashandiro avo Sekuru Hungwe tinenge tichiramba kuti aiwa isichi umbavha, but munhu akasabatsirikana anenge achidabirwa saka umbavha unenge wapo. But akubatsira tine matestimony akawandisa zvekuti tatonetsekana kuti todini matestimony hombo. Ende kana uchida munhu anokwanisa kukutaurira dambudziko rako panhare pafoni ndiwo Sekuru Hungwe. Asi pressure munhu wese anenge auda kunzwa dambudziko rake. Saka chinonetsa manje ndizvozvo manje kuti vakawandirwa Sekuru plus munhu woka wenyama vasiri pabasa remweya vanenge vakuda kumboita sewo nedzishamwariwo kuti wantuka. Saka ndo zvaita kuti vange vachienda panumber 5. Ngatitsikei naro tava panumber 4. Tina madzibaba Mutsunga vepachitungwiza vaya go back to sender specialists hanzi venguo tsvuku. We belong to our family, cannot to our background. And in this saka taura pamusoro pemakata aya nai makata aya mukatarisa pane kate riripo nai rinenge rine mucheka wezerere kuri wati wegreen nai rinenge rakamirira urapwa nechirarama. Anditi ndizvo ukaona gate ratiteka misikidza mucheka mutsvuku nai zvakutaura kuti apa takutaura zvemudzimu zvehondo anditi zvekudzoserwa back to chi to send tinotanga tazvitonhodzawo paropa rako kana takuenda kunotaura mwacho wakasungwa nenhundurwa takunotaura nhau dzamadzama dzemukati medzinza. So esilaye khathesi ngumadzibaba Mutsunga lavana vakwanisa kuti go back to sender hanzi ukatumira shiri tinodziwosa. auchiudzidza shona ndo pana pagere madzibaba Mutsunga. Tava kuenda pa top 3 asitende papa ngatibonwirai mvura. Are you a media student and looking for industrial attachment? If you have the following qualifications, then look no further. 1. The student should be able to speak Shona, English and Ndebele. 2. Video editing skills using Premiere Pro or any other editing software is a must. 3. Excellent camera skills.
4. Class 4 driver's license is an added advantage. Send your applications to drewmasmedia2@gmail.com before 30 of October. Remember, Drewmas Media taking you to an... Tasvika top 3. And the cream latte cream. Cream tart. Pana gogo ungwe pa number 3. Hongu tinokwanisa kubatsira imimi. Kana kuri kuchenurwa tombokuchenuraiwo nyama yedu dzongwa inenge iri mhepo yakaipa kana kuti munyama uri pamurimi. Tokushandai kana takushandai tozoita zvatinoita kuti mimi mukwanise kudanana nemunhu yeye. Machembere. Vanobatsira. Number 3 silo kokongwe. Simkeeper sokulesikhathi abantu basithi chimoko. Bosi bana kokongwe vairi vamwatema vamwatsuku tikutaura nezvevatsuku. Vanhu vechitara chimoko anobatsira kokongwe. Ndomudzimai wemuimbi anonzi shiga. Aiwa vanomira pabasa ravo uyezve zvingarambe zvingaite asi munhu uya anoti kana akuitira munhu basa anozvipa nguva yake. Shizitara pane zvese zvavanoita. So gogo unge ngumuntu lwana ozinika like umoya wakhe wonke nxa selincedisa umuntu ngapho ukuncedisa ukuthi as long but uyakuncedisa sibili bakhona sibili abantu ngiyawuthemba ukuthi nxa unumber 3 sokuzi explainela ukuthi waye ngunumber 3 because sebesibuya abantu besithi into zami sezihambile into zami uyayenza kakhulu so uyancedisa ugogo unge. Tasalwa nevanhu vairi 2 pa number 2 pagere munhu aive zvakare pa number 2 sekuru murambwi makorokoto shumba. Icho china sekuru murambwi munhu akazvarwa achirota mishonga saka mishonga yandinoshandisa yakasikwa namusika vanhu naMwari iye anotipa masimba anopa masvikiro masimba saka mishonga iyi haina ropa ndiye kuchera chete misango badzi haina chimwe chainenge inacho saka haipinduki yakangofanana nemvura yatinoteka mudziva kana michero yatinodya ndo zvimwe chete negona raunopuwa nasekuru murambwi saka haipinduki mishonga inopinduka sekuziva kwandoita mishonga inenge yakasangana neropa ndo mishonga inopinduka saka sekuru murambwi havabati ropa nekuti imhondoro yenyika yaifamba nemashavi anorota mishonga. So ku number 2 silo sekuru murambwi. Iwe baba waiti vanotaurisa? Unoda kundrowesa na sekuru. Sekuru murambwi inyanzvi panhau dzemakwenzi. Vaive vanoti vane cancer, vane zvirwere zvakasiyana. Hatidi kunyepa. Vabatsira vanhu vakawandisa. Uyezve zvichivaitira. Of course pese chipatara chese chinofiwa hatidi kuramba ipapo. Pana mumwe anoti zvangu hazvina kufamba zvangu zvazodai asi tinovapa 95%. So ukhulu murambwi ukhulu last time wayengu number 2 kanye uyaqina emsebenzini wakhe wathi angisuki position yami ngeyami. Next top 20 ndinenge ndiripo. Politics. But uyancedisa kakhulu ospecialize ezihlahleni ukuthi ungamfonela ukuthi hayikhulu mina ngibulawa lokhu nya lwami lubuhlungu uyakutshela ukuthi ngiyakuncedisa kulabo ngiyakwazi ukuthi kulalaba abalema inhlupho zenyawo imvukuzane into nje imkhuhlane obo BP uyancedisa. Pa BP apa the testimony. Uyancedisa. Vanogadzirisa. Vakawanda vanhu vakaenda vachiti inini BP yangu yazodai, shuga yangu yazodai, but zvinizvozvo unozwa munhu achiti aiwa ndapo. Kuchipatara achienda kunochekwa achiona zvinhu zvake zvaita sei? Zvaita. Saka panhau dzemishonga aiwa enough respect shumba. Pa number 1 makorokoto makuru.
patorwa nevanhu vesvondo apa vechechi. Vanhu ava vachida kutaura nezvavo hatina kumbowana macomplaints kubva kune vanhu kuti vatadza, asi chaita kuti tivaise vari 2 vakabuda vari 2, uyezve pakubatsira kwavo vanobatsira vese. Madzibaba Peter namadzimai Rejoice. Kudzoka kwezvinhu zvinoenderana nekuti kana wakurumidza sokuti wabihwa nhasi ubva wauyawo nhasi, aiwa chinokurumidza kudzoka. Haikuonawo kuti munhu azobihwawo ogara ozouya nguva yafamba, zvinononokawo kozi pamwe pacho munhu anenge atoshandisa sakuzoti areplace azokudzosera zvinhu zvinotorongo. Kana patakaburitsa vhidhiyo yavo nevanhu vaitowanza kuti ivava asi vanhu sofa vakasawandirwa nepresha iyo iya yatinoziva yakaitwa kuna nasekuru Hungwe. Vakasaita presha, mark my words, vakawanda muchataura kuti hongu vanhu ava vanoziva zvavanoita. Because results avari kuunza results. So number 1 esilaye madzibaba Peter nomadzimai Rejoice. Makorokoto kwamuri vaviri. Aiwa basa muri kubata. Daiwaro Mwari akukomborerai maendera mberi muchigona basa semagonero amuri kuita. Kana vanhu muchinge mawana macomplaints kubva kuvanhu ivava, kwete ivava chete asi kumunhu wese anobatsira, tiudzei. Ndizvo zvinoita kuti patinozorhetaka tizotaura kuti ningi tiri kuwana macomplaints. Not only macomplaints but kana zvinhu zvikaita munotiudza kuti ndakaenda kuna ningi zvakafamba. Toziva kuti uyu ari kurova simbi, ari kurwera bhora mberi, ari kukavira bhora mberi. So panumber 0 tina sekuru madzibaba Andrew. Sekuru madzibaba muri eZimbabwe anga ari mafaro edu makuru kunge tichitandara nebizuva ranhasi. Aiwa tinovimba vachada kubata vanhu ivavo vatataura navo nezvavo muchatibata tokusanganisai. Ivimbo yeduwo zvakare kuti utano hwevanhu pamberi. Zvimwe zvese zvingatevere asi utano pamberi. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba Loopa Mpofu. Sizadibana. Sizohlangana. Elinye ilanga. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.